pinda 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 upa pano unaiwa tutangira apa eh vari kutaura ngavabva vataura fast ka mvura yakunaya taurai fast taura shamo taurai fast mvura yauya taurai taurai sister taurai mvura zvinonaiwa sister taurai fast I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ndoda kutenda Mwari ndini maidhamini
tuda kutenda mwari dai vavedzerwa nemhuri yekwanje kazhinji ndiruda kutenda mhuri yekwanjamu nekuti ndiyo takaziyana nayo ndiyo yatiunganidzana pano tichitenda zvakare nemuroora tiruda kutenda mwari nekuti zvinhu zvaatiitira izvi ngazviropafadzwe ngaawedzerwe pane zviripo ngaawedzerwe tuda kutenda zvakanyanyisisa kwazvo matifungisisa chimwe chinhu chatakanga tatokanganwa Hey, Fatlinda. You my door, my jump. Cogan, you? I don't jump right out of Utabarin. You didn't my door, my door, and you fumble. You put out and did it pan with the double change. You must have good right for pan. Ndigotenda saruyu saruyu achiberekwa pano akanzi namai jamu ndiye sari mukadzi wamugabe uyu saka ndoda kungotenda sari nhasi ndoda kungokutenda nebasa guru rakaita nokuti ndiye munhu akatenderera achitinyorawo kuti ndoda kuti ndimuwane rubatsiro saka ndoda kungotenda muri yese kwajamu vana vese vajamu ndoda kungovatenda nebasa guru randaona nhasi pano kuti unorangariro chembere dziri pano nhasi tiri kudya bhurera yaudye amen amen Ini mai mrambiwa tanga ndoda kutenda mwari ane protection iri kuchengeta vana vari mhuri kwamakungwa tinongonzwa izvi tine kumoyo yedu iri mukati memaoko asi tinongotenda kuti mwari variko vari kutichengetera tiri kungoda kuti protection yamwari irambe yakangochengetedza vana ivavo kusi kurarama risi simba redu kana kugona kwedu asi kuti tiri kurarama muna mwari chengeterwa muna mwari tinongoti mwari ive navo vana ivavo siku nesikati nesiku tichichengetedzwa mazvita iyiigomboko vacho ndisiti muzukura undomukunda sei vamaaine makore andatozirudanyama nevesari ndatorowa nehana foni chipinda ndakati ko ndiyana afunga mboko imboko haa vazukura vamaite marakukomberere ndatinonodya neriva Ko avo ane pinga ane mask gogo ngavau inini ndini mukadzi wa Morris nzukuru wepano nzukuru kwa jam ndoda kutenda zvikuru ndinongoti mwari ana sekuru wangu nekunze kwenze kwamuri ikoko takanzwa nguva yechirwere asi mwari wakakuchengetai ini ndongoda kutenda mwari kuti mwari ngaurambe wakakuchengetai nyasha dziwanzwe pamusoro peupenyu wenyu makore mazhinji awanda sekuru ndinokutendai zvizhinji ndinokutenda handikwanise kana kutenda kwacho nemazwa handina mazhinji ekutenda asi ndinongoti wedzerwa makore mazhinji ekurarama nemhuri dzenyu dzeseko nemadzimai enyu nanamanini wangu panapa mainini sari ndokudzadzo nekurangarirwa kwakadai kurangarirwa kana kupungo panguva yakaoma kudai zvino ndinoda kukutendai mwari wakuitei zvakanaka muzita rajesu inokutenda zvikuru ini ndiri maibonzo ndotenda zvikuru nebasa rataipirwa panapa ndakanga asingambofunga kuti tichapwa zvakadai nekurangarirwa nemwana Wevhu kutenda chaizvo zvikuru nasani iye akatirangarirwa tozotochengere chemwana Wevhu yatamba namai vavo kuti mwari varopafadzi papinhu dzemakunga pandirangarira naye sani ngaaropafadzi nevana vari pano vese nevazvikuru tinovaisa mumaoko mamwari naita zvino ini kutoshayawo pekutotangiro ndinongotendawo mwari nezvataitirwa nehanzvadzi yangu iyi mwana Wevhu naye munin'ina wangu naivo ana gogo vedu vashakagoa rangarirawo ndinongotendawo hangu naizvozvo kuti mwari avaropafadzi avo wedzera mazuva ekurarama panyika Dred mapera mese amai mwari mutaure kwayo kuti ndarangarimana asano bvisoyo mwari amuise zvakanaka mumba zvakawanda Dred ini ndinongotenda son of the soil kuti mwari vawedzere pamatapudza
Murambe muchiropafadzwa. Zvirambe zvakadaro zvichiwedzera zvakadaro. Ndotenda. Mboko. Uya pamberi mwanangu. Uya pamberi usakwate neuku yako. Uya nengekeyo. Bata ngeke kuti ngawabata kamusuru kako. Ukamirira radio. Sachi yairume. Ndakamirira pampe mahlungu. Andodawo kutiendawo nezvava nekurangarira kwavati Toms vara nasa. Aita basi. Se ambuya kwa asina kuti. Alright. Saka uchichi kuvanetsa ambuya. Mano mapiritsi BP ende makumbo awo akazvimba anongozvimba yeye. Ko vanowati vano afford here mapiritsi BP. Ah, but Anita Mari. Auntie. Uchikara na mbuya uzi. What do you know? Eh. And Saram Fugeva, Bereke, Lamu Messi, Rakura, and Lady. She got a lady panel to call night, she got a single call night, she am to. Seguro, Jeff. Ah, seguro, Jeff. Ah, sete horas agora. Ainda não mirei a passar seguro, Jeff. Panamá eu. Aí me dá um novo cruzeiro de Maxo, né? Peguei uma máscara aqui, tá ora. Covid em dia chocolate. Ah, não gates a cabeça mais. A gente vê que é bolado. Ah, mira, anda a mão. Apa não gates não nem tem. Nokutenda ifanguwa yamatibvumidza nguwa yakafanira nguwa yamaona kuti zvakakodzera nguwa yatarangarira shamwari dzakaigara nadzo dzakanga dziri pano baba namai tinoda kutenda zvakanyanyisisa kungofungiwa nekungorangarira muZimbabwe muno kwakunhongwa zita tinoda kukutendai baba wekudenga nekuti makatinakira Wana wenyu munowaziwa kune vasingarangariri vabereki wavo
kune wakagara zvavo ari kusheche kudyasi vane vana vari kunze kwenyika asi kwakungorangarira shamwari mazvita denga mazvita munhu mukuru muridzi weupenyu munogona hapana chamunokundikana rangarirai mhuri ino zvakazara nekuti kudenga kuna mwari tinokutendai mwari imimi rudzi rwekwajamu rudzi rwekwamaijamu dumbu rakatumbura kuti tiwanewo zvedu isisu kudya mwari tisina chatinacho kwakutipa kuti tigute tinokutendai nevese vari pano nevanga vari kuita basa regese guru irori vachitaura zvinhu zvinonwisa mvura kana ndandisina rudo ndaakutonoitawo rudo nekuti zvandinenge ndapiwa pano ndinofanirwa kupawo umwe kuti Jehovha aropafadze tinokutendai mwari rangarirai mhuri yepano muzita rababa neremwanakomana neremwana mutsvene kanhamba ngakauya hanzikarwiyo muda kutaura kanhamba ngakauya Mari muba tiri wedu dakara na zvino muziviri mune nango nebanza narini pasi pechi But I got you more than a make you. She be a musical jitter, you baby. A musical, but did it all? But did it all? Masukanga, well, woman, Sapate. Ah, Bolato. By the bassa, Quaymim. Chiroba chedu chiri kuendera mberi ndina mukoma B ndanga vaigira zvinhu zvavo taona kuti havakwanisi kufamba sezvamurungoona munhu anonetsikana neupenyu hafamba aita sezvese anotoitirwa ari akagara ipapa kutogeza anototorwa kutotakura unogezeswa hafamba aita sei saka ndo wangataunzira zvinhu zvake zvatumirwa namukoma sanobviso iyo chingokutendai Ini ndoitwa ndiri my blessing pandoki. Tudangotendawo nechirongwa chaitwa nemi kuma Son of the Soil. Toti mwari akuropafadze ndina blessing ane cerebral palsy from birth. Haana zvaanogona kuzviitira tinomuitira zvese kumugeza kumuita sei. Uye ane matablets akazoita inonzi depression. Saka anonwa mapiritsi anoitwa anonzi masupride nemacabamazepine. Zvokuti muno muzimbabwe ane mamira zvakaita zvekomoti zvitengi kazhinji anorenja something like 40 US a month. Sapra makeup must be zvokuti tinotenda nerubatsiro rwenyu
kana mukazenge muchikwanisa kuzotibatsirawo pamberi apo nenyaya yemapiritsi ndo challenge hombe yatosangana nayo asi rambai muchiwedzerwa pane zvamaita aiwa totenda seza murungoona tasvika pabhogo mahlunge havagoni kufamba makumba vanozvimba vanonwa mapiritsi ndomapiritsi avanonwa saka chingotenda kuna sanobvisoyo vati havachengera havayeukawo ndisingazivi kuti kana vane zvekutaura taurai ngo ndinoda kutenda hangu mwari wandifunga murambe makadaro kundikomborera kundifunga hazveshuwa ini ndiri murwere handichagoni kufamba wabvu wakabva pano kuti marimwe zuro nezvinhu zvakadai ndoda kutenda Jehovha uri kundichengeta pano handizivi kuti hamuonere pamuromo aya unoswinya stereki panika kunga ndaenda sauti my way unoswinya unoswinya zvakanyanya asi munoziva mapiritsi acho amurikumwa hamunatsomaziva nemazita handiaziva ndandopiwa aya ndio ndinopiwa ndaondotaurawo kuti muchiaziwa epamuromo ndaneseka nemuromo fanika ukaenda sauti muriwo ndaakudya sauti utambuzika allright tinotenda gogo tisaramba chingokuyeukayo maita enyu adikani mwari akukomborei ndichitenda son of the soil mwana Wevhu ndiaita basa guru ndiakuyeukai maita enyu rero rwangu ngoti mwari wakati handikukanganwi ndinokunangisa nguva dzese dzese ndinokuchengeta nekukutungamira maita enyu wadikani musara zvakanaka maita enyu.